So somebody akandibvunza kuti vazhinji vane mibvunzo, some they take it as a joke vachiseka vachidi kuti it seems as if kuti evangelist your preaching inoita kakusekesa kakunakidza kana kuti ine nyaya kana kuti ma jokes like sei muchidaro the way you preach, right? Let me help you on this. My preaching style, the way I do it. It was my prayer. To minister to people in the streets, to win souls as an evangelist. Could I need to minister in a way, number one, it's attractive. Number two, you're not going to draw attention ya vanhu kuti vagone kunzwa kuda kana kuteerera vhangeri randichashumira. So I've discovered kuti muushumiri wa Kristu Jesu uchaona kuti aishandisa anonzi parables. What is a parable? Parable is an earthly story with a heavenly meaning. Inyaya dziri tangible dzinobatika panyika asi dzine chirevo chine chekuita neushe hwaMwari. So I've seen kuti I need to take people from their level kuti ndivasvitse muvhangeri raJehovha. You know, vanhu takasiyana siyana vanoteerera vhangeri, vamwe vakura vamwe vadiki ndikutaura pamweya. So when you preach as an evangelist the way I do, ndinopinda mumacircles evanhu vese, ndinorelata nevekuBhawa, nevemunyika, nevekubhora, nevekupi, so that ndapinda mavari ndochivadhonza, ndochifamba nawo ndichibuda mavari kuti vauye pakunzwisisa ivhangeri yaKristu Jesu. So the reason why I preach using my story, my jokes and everything, ndiri kuuya muvanhu ndorelata navo day-to-day examples, then I'll take them to a dimension yekunzwa vhangeri raJehovha. Sekuparidza kwaita Jesu in parables. What is a parable? A parable is an earthly story with a heavenly meaning. Please subscribe to my YouTube channel. Try more Muparinga YouTube channel. My sermons takakumpaila ASF from around 2010. So all sermons kubvakare from 2010 shika izvezvi tirikualoada pa YouTube channel. So subscribe to my YouTube channel yakanzi Try More Muparinga. The dreamer is greater than the dream. You have the final say after that dream. Why? The dreamer is greater than the dream. You can cancel that dream in the name of Jesus. Why? Because you own the power over the dream. So chiroto chese chamunacho chekubudirira chinongomiswa nezvaunoitewo wakachirota. So Ruma akasiwari parodu ianzialiswa naMwari mwashia David, but answer yacho itangi yakupa zvaurikuda unotanga waipa zvainoda. Ndopa problem macho. Sana ukamuti tunzekwaenda vanhu vane nzara vasina simba rekutaura. Saka pauri kumusvika isina kuti kunyanya mufarira sei. Unoda kusvika pane information yawo zvike zvinhu zvauri kunyanya. Saka kazhinji makore anofamba mandoti asi Mwari takanamata Wari. Abada kunamata Wari.